Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupagurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tangopinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii mukoma Nashi, please post for me as Haidi. Ndinoda kureurura kuti ndichiri kuma 12 to 13 years ndakaona ruoko rwainge rwekudo mubhuti reimwe motikari yemuvakidzani wedu. Next door wedu uyu aiva makanika, saka pamba pake paigara pakazara motikari dzinenge dzichida kuitwa repair, asi payadi apa paiva nechimwe chiford chembiri yaRhodes chainge chakasakara chisingachafambi. Muchimota umu ndimo mataitambira sevana. So one day ndakati ndichitamba ndiri ndega mumotikari umu ndichipretenda sekunge ndaiva driver webhazi zviya zvinoitwa nevanana. Ndakazovhura boot remotikari iyi ndikabva ndawana muine chimwe chiplastic chepalenda. Muplastic umu mainge muine zvihupfu zvishomanana nemachira matatu ainge ari madiki. Paiva nekajira kered, kegreen nekajira keblack. Ndakati ndichida kutiza, mudhara wepamba apa ainge atosvika pandiri akabva atanga kunditi tora bepa rako mumotikari imomo. Ndakambozama kuramba ndichiti handisi rini ndaisa bepa iri motikari. Akabva ati saka ndichaudza vabereki vako. Ini ndikabva ndatanga kuchema. Ndipo paakazoti kana usingadi kuti ndiudze vabereki vako pinda mumotikari. Ndakapinda mumotikari yake tikanocherera plastic riya kumapopoma ekuwaterfalls. Patakacherera bepa racho ndipo pandakazonyatsokutarisa ndikaona kuti muplastic umu mainge muine kainge kakaita kunge karuoko kemunhu kana kuti ruoko rwekudo. I was still young at that age. Now ndava ne42 years. Hapana hangu shura randakambosangana naro after this incident, but kana ndikazvifunga ndinoshaya minduro. Ndiyo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ava. Yo zvakangooma hazvo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello mukoma Nashi, please hide me. Inini ndiri murume ane 41 years. Ndine mukadzi nevana vangu 3. Ndinogara kukwekwe kuma areas ekumbizo. Ini mukoma ndiri kuchita on my wife. Ndine umwe mukadzi uye ndine mwana musango nemukadzi iyeye. Mukadzi uyu wandinodanana naye anogarawo mukwekwe imomo. Zvinhu izvi pakatanga kushanda mukadzi wangu night shifts kubasa kwake. She will start kuma 6 manheru and inini ndaizodzoka kumba around 7 ndichibva kubasa, so we barely saw each other. Iye paanozodzoka makuseni inini ndinenge ndava kuenda kubasa, so zvainge zvangofanana nekuti ndainge ndisisina mukadzi. Saka kuita girlfriend kwakangova very easy nekuti girlfriend yangu yaingopinda manheru ichibuda makuseni mukadzi wangu asati adzoka. Nemukadzi iyeye wandinodanana naye takangoita hedu mwana 1, but we are planning to have another baby. Izvezvi basa randaishanda rakapera, saka ndinoita zvekushandawo kumamines. Pandinoenda kunoona mukadzi wangu umwe uyu wechi2 ndinongoti ndichamboenda kubasa, asi hakuna kubasa kwandinenge ndaenda. Ndinokwanisa kunoita chero 1 week yose ndiine mhuri yangu iyi iri secret. Hakuna kana shamwari kana hama yangu inozviziva kuti out there ndine umwe mukadzi wechi2. Ndinombofunga kuda kubuda pachena kuti inini ndafunga kuita barika, but mukadzi wangu ndinomutya because she is now working a very stable job. Saka kana ndikangomuudza zveshuwa she will just want a divorce with me. Chava kuitika ndechekuti mukadzi wangu wemumba handichanzwi kunakidzwa naye, especially panhau dzebonde. Kana ndichiita bonde nemukadzi wangu wemumba ndinotanga kufunga mukadzi wangu uya ari kunze. Mukadzi wangu wekunze zveshuwa ndinonyatsonzwa kuti ndiye munhu anondiitira pabonde. How can I resolve these feelings? Nekuti apa chokwadi chavapo ndechekuti ndava nevakadzi vaviri, but ndiri kutadza kuenzanisa mafeelings angu kwavari vose vari 2. Mafeelings angu ava kuwandira kumukadzi 1. Chikumbiro changu changa chiri chekuti kana kuine anebarika kana kuti akamboitawo barika, unozviitawo sei kuti ukwanise kuenzanisa mafeelings ako, nekuti daily mukadzi wangu ari kuramba achingoita suspect, nekuti
sometimes ndinokwanisa kuti ndichiita bonde naye nhengo yangu inobva yarara zvekutorara zviya, not because ndine problem but ndinenge ndava kutonzwa kuti hapana kana feeling yandiri kumbonzwa kana ndichiita bonde naye. Ndatenda kune vachakwanisa kundibatsirawo. Ndiyo yanga iri confession yakabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elon Nashi, chitupa changu kana kuri kunzi ukarasa unenge wagona waamai. Inini ndiri musikana ane 27 years handisati ndaroorwa hangu. Chikonzero ndechekuti ndiri kudanana naprofeti vanotungamirira chechi yandinopinda. Nashi ndinorwadziwa kuti kuchechi vanhu vanondiona sesister yaprofeti asi nditori side chick ravo. Zvakaitika ndezvekuti amai vangu naamai vaprofeti vainge vari mabesti, ndipo patakatanga kuita sevanhu vane ukama. Then profeti vakazovhura chechi yavo, ndipo pavakatanga kuti inini ndimhanye kuita zvechechi. Vakazosvika pakundiendesa kunze kwenyika. Ndakaenda kuchikoro kunoita malanguages akasiyana-siyana. Ndakazodzoka, then prophet vakabva vatanga kundida. Ininiwo nekuchivawo mari ndakabva ndangovadawo. Tikatanga kudanana, nazvino tichiri kungodanana. Vakabva vatanga kundivhurisira mabusiness, ende ndiri one of the young ladies anotoverengwa pamabusinesses. But chava kundirwadza ndechekuti prophet vava kuita vasikana vakawanda zvekuti tatova group revakadzi vavo. Sometimes kana iri Sunday ndinoti kana ndakavatarisa paya pavanenge vachiparidza ndobva ndazvibvunza kuti why baba ava vachitambisira vanhu nguva, kuti ndiroorwe chaiko havadi. Vakadzivisa vakomana vakawanda vaida kundiroora. Chechi inondiona sekunge ndiri sister yaprofeti but nditori mukadzi wavo wechitu. Even the wife haatozivi kuti ndiyo situation iripo, anototi kwandiri tete. Ende ndini ndinotumwa zvinhu zvakawandisa. Sometimes ndinototumwa kunomutengera hembe. I know all of her sizes. Saka zvakazoitika ndezvekuti there was this other incident pandakaenda kuSouth Africa kunomutengera hembe. Ndakabva ndaisa mushonga muhembe imomo. Vakanetsana big time. Apa iye mukadzi wacho aitondifonera kuti please taurai nabrother venyu nekuti havasi kuda kudzoka kumba. Apa profeti vakaita mwedzi wose vasingarare kumba. Ini ndini ndaitova navo kumba kwangu. So chava kuitika ndechekuti because of all the pain yekuramba ndichingopiwa maheartbreaks naprofeti, ndafunga kuda kuva exposer nekuti vari kundisungirira life yangu. Vari kupedzera vanhu time vachivaparidzira nhema, ivo vachiziva zvavo kuti paside vanoita zvekufeva. Please help me kuti ndoita nenzira ipi, nekuti kana vava nechirwere zveshuwa vachazadza chechi yose. Havasarudzi kunyange akava mukadzi wemunhu. Kana vakangomuwanira chance mukadzi iye akangotsvedza, vanototi vadanane naye. Muchechi chaimo kana ndikaverenga varara nevakadzi vakawandisa. For me to come out in the open ndinotya kuti ndinokwanisa kuzongotsakatiswa zvikasazombozivikanwa kuti chii chakaitika pandiri. Mukoma Nashi, iyi ndiyowo confession yangu. I think kuti I am doomed and I was doomed from the start. Way out anditomborina nekuti prophet ava sometimes vanokwanisa kungokunyumwira like that incident yandakuudzai kuti ndakamboisira mukadzi wavo mushonga muhembe. I don't know kuti ivo prophet vakazozviziva sei, nekuti musi wavazobva kumba kwangu vachidzokera kumba vakangondiudza kuti uregedze system yako iyi yekuti unozama kuda kundishandisira mushonga. Zvinhu izvi vakazvitaura after vabva pacall neumwe wavanoti ndiye spiritual father wavo. Prophet ava vanokwanisa kutoti kana uinavo ukatanga kufunga zvimwe zvinhu zvinenge zvichikuboa, vanobva vatokuudza kuti why are you thinking about that, leave everything to me because I have a plan for you. That's why mukoma ndati I just feel kuti inini I have been doomed from the start. Way out anditomborina. Ndiyo confession yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Ndingati nyaya yangu yakamira yakadai sokukomana. Thanks for your helping. Inini ndingati ndiri mukomana wechidiki zvangu, asi ndanyanya kukura zvokuti maybe ndingati pamwe vanhu vangafunga kuti maybe ruchiva
kana kuti kusada kushanda kana kuti chii, but ndiri munhu anotoshandawo, ndotoshandisa simba rangu, ndotraya zvese chese chatei ndasangana nacho kuti ndiite mari, handitsarudzi. But nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndiri munhu wekuti ndinopiwa mapromises hope. Ndapiwa mapromises hope, chinozonyatsobatika chaicho hapana. Ndiri munhu wekuti ndikasangana nemunhu handiti anoda kundipromisa zvinhu zvakawandisa, tichitofara zvakanaka zvekuti handinotofunga kuti maybe pamwe ndikadai munhu uyu akandidai so ndinogona kuti ndishandewo ndiwanewo chiuviri, but kutaura chokwadi hapana chinozobuda, ende munhu uyu haatozombotauri neni zvachose. And zvoita kunge vanhu vanongondifarira zvenguva idzodzo kana azoenda hachitori neni. Chazoita kuti ndiuye nenyaya iyi ndechekuti ndine munhu wandogara pamba pake, akandipromisa kuti kana tichinge tagara tese zvakanaka ndichakutsvagira basa kuti ushandewo. Ndiri munhu anogara hangu pamba pake, ndine zvimwewo zvandinoitawo zvinoita kuti ndirarame. Ndinoitawo chese chine changoitika kuti ndikanzi uyawo ndichitiro chakati, ndinotosumuka ndichitoenda, ndichinoita izvozvo ndichidzoka. Mukomana ashi yaindirwadza ndeyekuti ndakati vanhu vaya vauya vepamba pandogara vakaratidza kuti vakafara chaizvo nemabatiro andoita pamba pavo, zvese zvakanaka. Hapana kana chandotora mumba mavo, ndogara ndiri 1, handina kana chandotora mumba mavo, zvese zviri right. Vakaratidza kuti vakafara, ine ndakabva ndavaudza kuti ndichatoda kuenda kumusha. Vakatori hapana hapo chakaipa. Kana wakuda kuenda kumusha unofanira kutiudza kuti wakuda kuenda kumusha, tikuzowanawo zvishoma zvatokuitira zvamunoenda nazvo kumusha. Kana makuenda kumusha mongondiudza ndikokuitirawo zvishoma. Ndikati pakanaka zviya. And then vaenda, ndakarara zuva rechitumbu, ndakarota vauya vachinditora vachiti tinoda kumboni unotsvagira zvishoma, anozouya uko ndine hake nerwendo rwake. Anouya uko ndine hake nerwendo rwake. Ndiri mukurota imomo, takarota vanhu vavanogara kuJoburg, takarota tichienda kuJoburg, tichida setaenda kuJoburg. Tichifamba takati takuda kusvika pane rimwe bridge. Pakasvika munhu anorwara nepfungwa akabata mota kudai so. Zvikanzi uyu munhu hamuna kwamuri kuenda naye. Uyu munhu uyu hamuna kwamuri kuenda nekuti ropa rake riri kudiwa. Izvezvi handinyatsonzwisisa kuti ropa rangu ranzi riri kudiwa kudzinza kwangu here, kana kuti vanhu vandai navo ivavo ndo vari kuda kuita secret neropa rangu. Handina kunzwisisa mukomana. Ndoda kuti mundibatsirewo ipapo, ipapo. Ndopaita kuti ndiuye nenyaya yangu. Ndiri munhu wemapromises anongopera, hazvina kutanga nhasi. Mukomana shi ndiri munhu wekuti ndikaita zvemari nyana, tinotoita zvekuti paitike something chinoita kuti mari iyoyi itsakatike. Ndingati muna December takaenda mutauni matakaenda, tida kunotsvakawo zvataida kutsvaka. Ndingati takateerwa nematsotsi. Akatanga kutirova, vanhu pavatitorera mari. Ndingati pavanhu vese vaivepo, ndini 1 munhu akatorerwa mari zvese nefoni yangu. Pavanhu vese vaivepo, ini ndini ndega ndakatorerwa mari nefoni. Vamwe vese havana chavakatorerwa. Mukomana.
ndingati muna December ndine imwe brothers yangu akabirwa nehanzvadzi yangu futi akabirwa futi mwedzi umwe chetewo. Handizivi mukomana wacho kuti chingava chiri chii. Watinoenda kukafamba kumaprofita munongonzi muri kumutsirwa mweya wababa wenyu kuti uite munyama, kubutsirwa mweya wababa wenyu kuti uite munyama. But baba tingati kufa kwavakaita havana chishona chisina kuitwa. Zvese zvakaitwa, magadziro avo akaitwa, manyaradzo avo akaitwa. Handizivi mukomana wacho kuti izvi zvichiri zvekuti chivanhu here kana kuti ndandichikumbira kuti mundibatsirewo mukomana wacho, munditsvagirewo vanhu vanobatsira. Ndanzwa mukomana wacho kuraramira namo. Kana mazonzwa kunzi kune vanhu vari kutambura mukomana wacho variko, tiriko vanhu vanotambura mukomana wacho, vanoita zvekurarama life yekuona kuti haisi dongo ndiri mupenyu ndichirarama. Kutsanya ndingati inini ndaitsanya ndichirara mumakomo ane mapako anotyisa, ndichitsanya zvakanaka-naka, but chakachinja mulife mangu hapana. Kuchechi ndakaenda ndakadzichinja ndachinja zvechechi, but kutaura chokwadi chekuti chiri kubuda chaicho hapana mukomana wacho. So ndandichikumbirawo kuti kana muine vanhu vamunozivawo kana sevaya vanombobudawo vachipawo matestimoni vaya, ndachikumbirawo kuti mundipowo nhamba dzevanhu vanobatsira vaya. Ndinoziva kuti varipo vanhu vamunotoziva kuti ninge akabatsirwa pakati, ninge akabatsirwa pakati, pamwe ndingabatsirikewo mukomana wacho. Namandisira nyaya yangu mudare munonditaurira ndikoteererawo pamwe ndingawane rubatsiro, because yei upenyu hwacho hunoita sehunondiremera. Tingati kubva tichikura baba vangu vakafa 2003, ini ipapo ndanga ndiine 3 years. Tikati ndakararamiswa nemaricho, mai vangu vachienda kumaricho, ndasvika pandiripo pana maricho. Nawo kuti ndichishandawo kuti mubereki wangu azorore, ndimupowo chouviri, hapana chinobuda mukomana wacho, hapana chinobuda. Mubereki wangu achingori munhu achiri kungotamburana nhasi, achiri munhu achiri kungotamburana nhasi. So mukomana wacho ndingati stori yangu yakati rebei, but regai ndigumire panapa. Ndingawanewo rubatsiro. Ndinotenda mukomana wacho. Thank you. Ndiyo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ava vedare. Ndinoda kungokutendai nenhau yekuti after taposta nyaya yamukoma vaya vari kunzwa gumbo, a lot of people vakauya kuinbox vachioffer help, especially panhau dzemaprayers. So chikumbiro changu ndechekuti kana kuine anokwanisa kuti tibatsirane namukoma ava panhau yeround yerent, please feel free also to come to my inbox tuone kuti mukoma vakwanise here kuwana mari yekubhadhara rent vachitsvaka rubatsiro kuitira kuti vasazoitwa kick out into the streets. Vedare awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.